kuri kunzire nemaDrugs. Hakuna vanhu vane ZANU-PF kana kuti vane CCC rega nemaDrugs. Kunzire nemaDrugs. Ukafamba uchiudza vanhu kuti vane ZANU-PF vari kuregesa maDrugs kana kuti vane CCC vari kuregesa maDrugs unyaya. Kana uchinzi muri kuuraya nyika nemaDrugs hakusonzi vane ZANU-PF muri kuuraya nyika nemaDrugs kana vane CCC muri kuuraya nyika nemaDrugs. Kurehwa iwe kurega maDrugs. Saka ukafamba uchinyeperwa vanhu kwanzi maDrugs ari kurohwa nevane ZANU-PF chete kana kuti CCC ndiyo ine zvidhakwa yekurohwa maDrugs mukunyepa. Isu entertainment tiri kunzi regai maDrugs. Zvekuti ndimacheso ndimutukudzi ndiwani kana ndeuyo asati okuzikamwa kana ndeva vanozikamwa nemazita avo makuru kanda sei. Vana vamacheso vanani vana mudhara Nikola Zakaria vana tete Semwa Mutukudzi vana Machiramba vari kungoti siyai maDrugs. Hazvinei kuti unoimba gospel here kana unoimba sungura kana unoimba zimudhanzo kana unoimba chii. Chero ukaenda kutusport chero ukaenda kwana Oskidi unoenda kwana Makombe undosvika iwo uchinzi chamwana siya maDrugs. Adukoni ini drug ratotorova ndiro remavhiji yakasangana nemachanzi ndio maDrugs aungokwanisa kutoona itorova musi wazvo uchazonzi idrug ndo pandosiyawo futi. Saka usamira chimwe chinhu kwanzi inonzi wei drug iwe usingazivi kuti uchitoziva kuti drug uda kutaura kuti kuroverwa pati. Haisiyo nyaya, haisitombori nyaya. Drug ringori drug harinei kuti uri mukedha uri mutema uri mundevere uri mushangwe uri mutonga uri muzezuru. Kana unonzi drug idzi drug sikana unonzi siya drug siya drug bo siya zvakadaro zvanonzi siya siya bo zvari kuziva kuti zvokubatsirei mangwana zvinokusvitsa papi mangwana zvoisvitsa papi mangwana kwete kuti inini nekuti ndiro CCC saka ndopaurwa drug kuri kurehwa neZANU-PF kana kuti ini ndiri muZANU-PF saka ndopaurwa maDrug korehwa CCC. Aiwa pamwe siya drug siya semana Zimbabwe ngatisiye zvemadrugs amwana.